Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano pahadzirare 263 vanobada kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri mumwe wani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell. Vadikani ndinotenda zvikuru nesapoti yamunopa pano pa this YouTube channel. Rudo rwenyu runotisvitsa kure. Ndatirambei tichisapota tichitsigira musha uno wenyuzi. Ini sahatirare ndinge ndiri pakutsvakurudza nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani wasubscribe here, walike this video here, washare kuhama neshamwari here this video. Ndine message yandinayo asi message iyi handisirini ndainyora kana kuitaura. Zvava kukuisirai iye nyakutaura ataura ega mashoko anga achitaura pamusoro peZimbabwe Army. Kuti muzvinzwire wega wapedza kuona video wotaura zvaunofika mucomment section. Ini sahadzirare handisi kuzorara musi watamuka tichitsvaga manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, I really appreciate you nesupport yamunopa nguva nenguva, nguva dzose, misi yose. Pano pahadzirare 263. Rudo rwenyu ndirwo runotisvitsa kure. Rambai makabata chimuti kuti dzvi. Much love. Masoja, yes, I know involved the following: my private, my lance corporal, my sergeants, my staff sergeant, regiment sergeant majors, warrant officer 1, 2 class, chief warrant officer. These are all those positions that tinadzo muZimbabwe National Army, including all the specialized forces. Now, there is a problem here. The highest ranking being a general, like General Chiwenga, whether a retired general is still a general. Yesterday, there was a meeting kufam kwa Emerson Mnangagwa. As far as things stand right now and where things are, when a motion of impeachment has been put in place, it's like someone is under investigation. They will still carry on with their work until proven guilty or not guilty. What I don't understand is why there is a meeting ye joke kufam kwa Mnangagwa. So I would like to offer some advice to munhu National Army. Your commander-in-chief currently, the Emerson Mnangagwa, because ndiye president we Zimbabwe. But because there is an investigation as to his ability to lead the army, not just run the country, but his ability to be the commander-in-chief of the defense forces of Zimbabwe. That's why there's also a questionable element here as to whether he is also fit to be the president of the country. Those two cannot be separated. I would like to advise Masoja yese to be on standby and to not take any instruction from a commander-in-chief that has been put on an investigation that says he's not fit to run the country or is not fit to be a commander-in-chief of the defense forces. Tikuda kukumbira Masoja yese ari muZimbabwe right now, kunzwisisa kwenyu nekumira na General Chiwenga, because General Chiwenga is a true soldier. You see the problem that is going on in Zimbabwe. Dema politicians aya, nyika haitongwe na chivayo. Zimbabwe haisi kuzotongwa na chivayo, Zimbabwe haisi kuzotongwa na tagwirei. I am going to say this specifically asking a special request from Masoja yese ari muZimbabwe. Nema war veterans ese ari muZimbabwe. Vese vakarwa hondo kusungunura Zimbabwe. Zimbabwe haisi kuzotongwa na Weakness Chivayo. Zimbabwe haisi kuzotongwa na Scott Sakupwanya. Zimbabwe haisi kuzotongwa under Tagwirei. Izvozvo ndio zvisiri kuzoitika. Izvozvo hazvisi kuzoitika pano pasi as long as all of us are here and still alive.
Zimbabwe haisi kuzotongwa nachivhayo. Zimbabwe haisi kuzotongwa indirectly by Scott Sakupanya. Zimbabwe haisi kuzotongwa naTagwirei. I would want to ask Masoja yese to boycott leadership yaMnangagwa. Right now, this is a special request kuMasoja yese amadivisions andataura to boycott commander-in-chief waMnangagwa because he's not fit to be president or commander-in-chief wenyu. He's not. Meeting yaJoka haitirwe pamba pemunhu, haitirwe kufamu kwemunhu. This is something very serious. I am asking Masoja yese ari muZimbabwe right now to boycott commander-in-chief status ya Emmerson Dambudzo Mnangagwa. You are only going to take your command from the second in charge, who is Vice President Chiwenga. Until Mnangagwa is proven kuti ari fit or not fit, until the impeachment process is completed, hakuna musoja ari kuzotora instruction from anyone else apart from the second in charge, who is General Chiwenga. I am asking again for the last time, Masoja yese to boycott commander-in-chief status wa Emmerson Dambudzo Mnangagwa as of immediately. Hatisi kuzoitirwa marara munyika medu takatarisa tese, hatisi kuzoitirwa marara. Weekneo haasi kuzotonga Zimbabwe. Weekneo is not going to be part of anything to do nekutonga Zimbabwe. Tagwirei is not going to be part of it either. Kana asa Scott Sakupanya, never. Never. Chinotokora muto chaiko chaiko. Takutostaura right now. Masoja yese ari muZimbabwe with immediate effect boycott the commander-in-chief status ya Emmerson Dambudzo Mnangagwa with immediate effect. You are not going to take instructions from Emmerson Dambudzo Mnangagwa apart from General Chiwenga. He is the second in charge. And mimi povo dzese panzapa kapa. Just be on standby. Vanhu ndai munotenga chikafu. Kana musina chikafu mumba, musina mastocks nechichika. Guys, this is the time to go and buy food. Buy food, put inside your houses. Atidi kukurera inema kuti muzobatwa nezvinhu zvamusiri kuexpecta. Zvinhu zvinenge zvisina kumira po. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka chandaa kutaura inini kuvanhu vese, the general population yemuZimbabwe ka. Kana mawana mukana nhasi kubva nhasi, go and stock food. Wherever you can buy food, you can buy what, endai munotenga chikafu muise mumba because zvinhu hazvisi kuzomira zvakanaka. Ndo zvatakutokuudzai. Take my advice seriously.